Munozviziva here kuti marriage nebusiness zvine pazvakada kufanana? It takes time, discipline nemaproper calculation kuti ubuild a successful business, but one silly mistake inokwanisa kucrasha business rakakutorera mayears kurivaka in one day. The same applies to marriage. Ukashandisa mafeelings panoda brain, unokwanisa kupinza life yako mureverse gear. Just a silly emotional mistake inokwanisa kuita kuti marriage idzosere life yako kumashure instead yekuti iende mberi. Uchipinda mumarriage unofanira kutoziva kuti wava kutoriska life yako, and one silly mistake inokwanisa kukudamaja psychology yako, at the same time igokudamaja financial yako, nekuti divorce inokwanisa kukusiya usina chinhu. At the same time mental health yobva yaitwa wastak. Zvinhu 3 zvandakukuudzai ndo zviri kuita kuti vanhu vakawanda vainveste marriage yavo in a wrong way. 1. Chekutanga, magaro. 2. Iganda. 3. Social media kana kuti peer pressure. Ukasangwarira zvinhu izvozvo unogona kunyura woona marriage sechinhu chakaipa, asi chokwadi chiri chekuti marriage chipo chinobva kuna Mwari ende chinhu chitori good. Ungofanana nebusiness rinokwanisa kutransforma life yako, marriage inokwanisa kutoti life yako ive better, but ukazviita in a wrong way, ukazviita in a rational way uchimhanya, unogona kuchema wozovenga marriage isina chayakaipira.